Icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoti kwa Washington marimira sokuziva kwamuri kuita muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinoda kuti ndizame kutaura panapa muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi iyo Beit Bridge. Nzvimbo inonzi Beit Bridge iri kurwadza nokuda kwezvakaitika zvemwana akaona mai vake vaine boyfriend kana kuti mai vake vachitamba semurume nemukadzi nemurume asiri baba vake. Mwana uyu akakwanisa kuruma baba vake nzeve achiti baba maonera ndaite ndaona mai vachita zvakadai so vari panzvimbo yakati. Vanhu ndiri kutaura apa. Saka nyaya ndine pana pamuri yeZimbabwe ndiri kuzama kuti tigoonesana pamusoro penyaya yakafanana neiyi. Shoko rangu ndiri kubvunza kuti izvo kana uri mwana, mashoko andinawo panapa ndiye kuti izvo zvinoita here kuti mwana akaona mai vake vaine chikomba, mwana akaona mai vari panzvimbo isina kunaka audze baba, zvakanaka here zvakashata? Honai mwana uyu audza baba vake, baba vasvika pakuuraya mai, baba vasvika pakuuraya chikomba. Izvi zvakapinda musango havasi kuzivikanwa kwavari. Nemhuri iyi kusanganisira iye atosara zvakare asina vabereki. Amai vafa, baba vatiza. Ndizvo here zvakare kuti ndikaona amai vangu vaine chikomba chinotiratidza kuti izvi hazvina kumira zvakanaka. Baba vangu vari kushungurudzwa, baba vangu vari kutizwa. Ndoregera zvakare baba vangu vachitorerwa mukadzi ndakanyarara. Tinofanira kuti tiite sei mhuri yeZimbabwe panyaya iyi? Ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe ngatibatsiranei. Amai vakaita chikomba, ndinokwanisa here kuregera baba vangu vachitorerwa mukadzi ndonyarara? Amai vakaita chikomba, ndinokwanisa here kubatsira vabereki baba vangu kuti baba, amai vari kutorwa, fambaiwo nenzira yakadai so mukukwanisa kubata chikomba? Ndofanira kuti ndiite sei ndiri mwana? Beit Bridge yasiya yaomesa vanhu mati mumukanwa. Murume auraya mukadzi, murume auraya chikomba, ndokusiya anyora tsamba ndokuisa pamukadzi pamusoro wake kuti izvo mukadzi uyu anga ane chikomba, ndokusaka namuuraya nechikomba chake zvakare chikasiya chichiisirwa tsamba ndachiponda nenyaya yekuti chaitora mukadzi wangu. Asika kukana wakanganisirwa ndo matongerwo andiwambosva yacho here? Zvakaitwa nemwana akagona here? Zvakaitwa nebaba vakagona here? Zvakaitwa nemukadzi kuita chikomba akagona here? Zvakaitwa nechikomba kutora mukadzi wemunhu akagona here? Zvakaitwa nemwana kuudza baba vake kuti amai vari kutorwa vane chikomba akagona here? Wonai zvaitika pamhuri yeZimbabwe, wona payave nyaya. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe tifambe tese tiri mukati mekutaura kuti zvinhu kana zvichinge zvadai so zvinofanira kuti zviitise pazvasvika pazvadeura ropa, pazvasvika zvakuvadzisa vanhu, zvaita kuti umwe upenyu hwevanhu hupedzwe, zvaita kuti upenyu humwe munhu agare musango. Saizvizvo hatisi kuziva kuti murume uyu kwaari azviuraya here, mupenyu here, kana kuti aita sei. Ndiri kubatwa namai vaShaun. Mai vaShaun vari kuti mwana haana mhosva. Handizivi Sales ari kushevedzera kuti pakaoma baba Isabel. Handizivi kuti zvakamira sei. Vanhu vari kutotumira nyaya izvi. Eshe ari kuti pakaoma baba Isabel. Ini hangu ichi chakaoma masaidi ese ichi. Ari kuti masaidi ese handizivi kuti ndafanira kuti ndiite sei. Ndiri kufamba zvakare nevamwe vari kushevedzera kuti izvo vamwe vari kuti mahwane nyika yedu yashata. Vamwe vari kushevedzera kuti nyika yedu yashata kani. Mwari pindirai. Mufese akatonga mukadzi ahura kuuraya mukadzi, dai aisada munhu aingosiya murume ubva asiya. Yepinyuye baba Isabel wongu ndizvo morobhozhongora. Ndiri kufamba naLisa Chikomboya ari kufamba nerurami. Muri yeZimbabwe ndizvo here kuti mwana akaona mai vake vane chikomba anofanira kuti ataure here? Anofanira kuti anyarare here? Wosiye baba vake vachishungurudzwa here? Mwana akagona here? Kwa murume akatora mukadzi wemunhu akagona here?
Kwa mukadzi akatora mumwe murume iye nemwe murume akagona here? Zvaifanira kuti zviite sei? Kwa iye murume paakaona zvinhu izvi akagona here? Anofanira kuti aite sei? Muri yeZimbabwe ngatifambidzane yese tichibatsirana. Mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi itandirwe imbwa. Nyaya yandiri kutaura iyi yaitika mukati menzvimbo yeBeit Bridge nezuro. Asi mwana baba ari kushedzera kuti izvo vanga vave nenguva vaudzwa nyaya iyi nekuti baba vaishandira kunyika yeSouth Africa, but mukadzi achigara mukati menzvimbo yeBeit Bridge kwaitorojerwa achigara imomo semukadzi nevana vake, but mwana akasvika pakunoudza baba vake kuti baba kuno ndozvazviri. Baba vakakwira bhazi vakauya zvisingazivikanwi, ndokusvika ndikuponda mukadzi, ndokusvika ndikuponda murume achishandisa chinhu chinonzi icho futi. Zvoitwa sei? Hello. Magadize. No, muri kunayo pinde yawo imgera. Inini? Inini dada? Utomboro yemangoma. Dada rin. Asa muri fona. Ishiringa? Fona yayo ndiyo. Unechinjoyi? But you could no, imbofona futhi uone zvinoita phone but inoringa ukwe isingaringi kuno. Sure. But the moment you want to cut unokuinvita mystical imbofona ona. Sawira wangu. Rume. Rume. Ndimo marani wangu ngende bizo. Andimo baira musko baisa bula. Uramira nyingi. Ndimo marani wangu. Ku. Ndimo wangu. Ndimo mental peace. Mental peace. Mboya mangu mboya music ndambonzo madudumze mangu. Ati gere bupesa ka life kamkandira. Icho kwa